Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndirwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwaziwai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda. Yes, Nhasi hurukuro yatiinayo ine musoro wenyaya unoti ngatidzokerei kuna Daniel. Okay, ngatidzokerei bhuku raDaniel. Ehe. Alright. Maybe musati maenda, Pastor. Ndi vateereri vanonge vachiuyisa mibvunzo kunoko. Mungandibatsire because ndocherechedza pamisoro yenyaya yamunotitungamira hurukuro yacho. Makambotidzidzisa nyaya dzengozi, nyaya dzezvikwambo, bhuku raDaniel, mukambotiudza zvenzvimbo tsvene. Nyaya idzi dzine chekuita here nesalvation? Zvandiri kubvunzira ka, vateereri vanosenda mameseji vachiti zvamuri kutaura ndo zvineiko izvo, tiparidzirei salvation. Saka ndikutya kuti pamwe ndingatange ndapindura vanhu zvisiri izvo. Ehe, saka ameno mungabatsire sei ipapo? Now chinoda kunzwisiswa, maybe kanzwisisiro kanosiyana. Because kana vanhu vachiti salvation, ati muri kureva ruponeso. E, ruponeso, e. Now ruponeso, kana muchinyatsokutevera nyaya dzacho, panonzi tasvika panhongonya peruponeso, ndepekunge Jesu auya atora vatsvene. Okay, pasecond coming. Pasecond coming. Oenda navo kunogara upenyu husingaperi. Ehe, saka kana tichitaura nenyaya nyaya dzese dzatinodzidza nezvadzo, mukatarisa, tikambotarisa kubhuku raDaniel, muchaona kuti Jesu pachake, semabudiro azvinoita kuna Mateo 24 pa15. Matthew 24:15. Ehe. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa nemuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Jesu pachake, muridzi weruponeso, ndiye anototi endai munodzidza kuna Daniel. Kana maakuona zvakataurwa naDaniel zvaakuitika, andazvona kureva kuti pane zvakataurwa naDaniel zvakakoshera vatendi, zvakakoshera vachaponeswa. Handitowazviona? Saka tichiri musalvation. Ehe, kana uchida enda pana Daniel 2 uone. Daniel 2. Verse 44 na45. Daniel 2 verse 44 na45. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira nevhu nesirveri nendarama, Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Right. Panapa Daniel ari kutsanangura pachagadzwa umambo hwaKristu huchazorarama nekusingaperi. Saka ndo panenge pazadziswa. Zano reruponeso iri kunzi salvation, salvation. Vananga vaponeswa vachapinda muumambo naJesu. Uri kunzi uchamira nekusingaperi. Nekusingaperi. Okay. Handizvo. Saka ndo climax yesalvation. Ehe, ndo climax So, yesalvation. Ndizvozvo, Ndizvozvo chaizvo. handiti? Ehe, ndo patinonosvika. Vamwe vanoti vanoshandisa mavara ekuti pachikwekwenhero kana kuti panhongonya yacho, pachiruvi chaipo. Ndo panonoperera nyaya yeruponeso. Saka papfungwa ndaedza kufunga mupfungwa dzevabvunzi vanenge vabvunza mubvunzo, kuti because ndaifunga kuti asi vari kufunga kuti salvation kungotaura kuti "Jesus died for you, my brother. Jesus died for you, my brother." And There then is no what? other blood accept Jesus. Jesus. Saka ndakafunga kuti asi muteereri ari kubvunza izvi ari limited here kungofunga kuti nyaya yekungoti "Jesus died"? Saka ndaedza kupinda mupfungwa dzacho because zvaitondinetsa, ndopindura sei mubvunzo? Na ukachitarisa nyaya yacho inoda kutariswa yakazara. Ndo panenge pachibvunzwa kuti saka nyaya dzengozi, nyaya dzezvikwambo dzinei? Nyaya dzese idzo dziya dziya ndo dzinotobatsira kuti tinzwisise bhuku raDhaniel. Because bhuku raDhaniel kana muchiridzidza, nditapa riri kutiisira pachena kuti Jesu anozouya apa. Anouya zvaita sei? But hamunopa pedzisa. Pari kunzika nemazuva emadzimambo iwayo. Madzimambo api? Muna Daniel 2 makaiswa pachena kuti kune umambo huchateverana huchitangira kuverengwa paumambo hweBhabhironi. Pahope dziya. Pachidhori chiya. Ndapaziva ipapo. Vateereri, ndoda kuti mukondinye ipapo. Vasina kunzwa chidzidzo ichi, mukaverenga Daniel 2, mambo aiva arota hope. Nebhukadhineza ndiye akarota chii? Ndiye akarota hope. Very good. Daniel akazouya achibatsira mambo kuti zvairevei. Mambo aiva arota chidhori, pastor, chai chakagadzirwa nesimbi, mametals 4. Hanzi musoro waive wegold, That's right. pano pachipfuva apa nemaoko pari pesilver, then padumbu pari pebrass, makumbo ari eiron, kutsoka kwaa kwakazangana iron neclay. But hanzi pane dombo here rakazouya rikaskorova chidhori chiya kutsoka, ndobva chakuika kuika dombo riya, ndo rakazosara riripo razadza nyika. Right, muri kuti kudii ipapo? Saka achitsanangura anoti musoro wegold waimirira umambo hweBhabhironi. Gold representing the kingdom of Babylon, alright. Silver vepadundundu iyo yaimirira umambo hwemaMedo-Persia hwakabvisa Babylon. Silver representing Medo Persians. Right. Then dumbu rebrass raimirira umambo hweGreece, ndo hwakabvisa maMedo-Persians. Brass yomirira Greece. Right. Then makumbo eiron aimirira umambo hweRome, ndo hwakabvisa Greece. Ndo wakabvisa Greece. So iron representing the Roman Empire. Ehe. Zvikanzi kutsoka kwaiti ivhu rakazangana nesimbi, kwaimirira kuzodhivhaidha kwaizoita umambo hweRome pakugumisira kwawo. Umambo hweRome hwakazodhivhaidha into 10. Takamboita chidzidzo ichocho. Right, kukabuda madzimambo 10. Asi 3 acho akaparara, akusisina. Ndobva kwasara 7 Aiwa, ndoaziva. anoumba Europe iriko nhasi. Iwa, mirai ndingopataura pamwe, hamusudei kuti mupataure, but semunhu akaita history, ipapo ndakapabata. Kwakasara vanonzi maAlemanni. MaAlemanni ndiyo Germany iriko nhasi. Very good. Kukasara vanonzi maAnglo-Saxons. Anglo-Saxon ndiyo England iriko nhasi. Kukasara vanonzi maBurgundians. MaBurgundians ndiyo Switzerland. Right. Ndobva kwasara vanonzi maFranks. Franks ndiyo France. Kukasara vanonzi maLombards. MaLombards ndiyo Italy. Ah, muri kugona basi. Ndobva kwasara vanonzi maSuevi. MaSuevi iri Portugal. Portugal. Then last pano vanonzi maVisigoths. Iri Spain. Right, thank you. Ah, saka ndipapo. Saka ndo aya madzimambo akangochinja mazita, asi achiriko. Saka Daniel akabva aratidzwa kunzi iwo papa mambo achitsanangura pamakaona zidombo rakasvikopwanya kutsoka uko kwemadzimambo aya, asi risina kukandwa nemunhu, ndiMwari ari kutounza umambo hwake hunouya nekuuya kwaJesu. Saka anobva anzi hunouya mumazuva emadzimambo iwayaya, kureva kuti Mazuva eEurope iwaya. Iyo Europe iyo iriko nhasi. Saka vanoda nezveruponeso manje vachiti kusvika rini nhai Tenzi? Musati mauya. Ehe. Okay. Saka zvobva zvanzi anouya mumazuva emadzimambo iwayaya. Api Saka watoo guided ka. Eh, watova guided, wakutoziva kuti okay, kuuya kwaJesu hakusisiri kure because kunouya Europe iyi iriko. But every time, pastor, pamunotaura nyaya iyi kai, Eh. muno ndinotyira kuti munenge muchiita kuti hana dzevateereri dzirove. Alright. Because madzimambo aya ndo atoriko. Saka matauriro emimi amunobva maita ka, munoita kuti zviite zvinonzi ka ndo nguva yatiri kutotarisira kuuya kwaJesu. Exactly, ndiyoyo. Haifaniri kutyisa vanhu manje. Inofanira ungada kuti munobva maisa manyawi muvatendi kuti zvakuda kutoitika. Wo kuti alright. Vanofanira kutonzwa kuti maiko zvinhu zviya zvaswedera. Votonzwa manyawi ekuda Mwari. Okay. Saka patiri kuti ngatidzokerei kuna Daniel. Yes, pastor. Bhuku raDaniel rinotaura nyaya dzakawanda. Imwe yacho ndeyekutiudza kuti ruponeso rwedu runozadzisika paanouya. Kuuya kwake hakusiri kure. Because Europe, madzimambo acho emuEurope ndo atori Tikutoaona. kona. Tikaenda verenga Daniel 3, verse 18, verse 22 to 25 neDaniel 6:22. Daniel 3 verse 18. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumire vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Verse 22. Zvino murayiro wamambo zvawakanga uine hasha, uye choto zvachakanga chichipisa kwazvo, murazvo womoto wakauraya varume vakanga vachiisako, Shadrach naMishek naAbednego. Varume ava vatatu, vana Shadrach naMishek naAbednego, vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezari wakavhundutswa, ndokukasira kusimuka akataura akati kumakurukota ake, Hatina kuwisira varume vatatu vakasungwa mukati memoto here? Ivo vakapindura vakati kuna mambo, Ndizvozvo imi mambo. Iye akapindura akati, Tarirai, ndinoona varume vana vakasununguka, vachifamba mumoto vasina pavakakuvadzwa. Wechina pakuonekwa kwake wakaita semwanakomana waMwari. Daniel chapter 6 verse ya 22. Mwari wangu wakatuma mutumwa wake, akadziyirira miromo yeshumba, dzikasandikuvadza, nekuti pamberi penyu ndakawanikwa kuti handine mhosva, nepamberi penyu iwo mambo, imi mambo, hakuna chakaipa chandakaita. Vana Shadrach chavakakandirwa mumoto, yaive nyaya yekunamata. Epaipa yakavanga vanaramba kupfugamira chiumbwa chiya. Daniel nyaya yaakakandirwa mugomba reshumba yaive zvakare nyaya yekunamata. Saka bhuku raDaniel chimwe charinotiisira pachena ndechekuti hondo pakati paKristu naSatani ichiri kuenda mberi. The great controversy between Christ and the devil is ongoing. Right. Ende hondo iyi iri munyaya dzekunamata. Pane hondo inotenderera pamitemo yaMwari. Kuchengetwa kwemitemo yaMwari. Vanoichengeta vanosvota Satani. Anobva amutsa hondo. Kuchengeta mitemo yaMwari nekukurudzira vanhu kuchengeta mitemo yaMwari kunobhohwa Satani. Saka bhuku raDaniel manje rinojekesa kuti kunamata chaiko chaiko kuteerera zvakarayirwa naMwari nekuchenjerera kuchengeta mitemo yake. Ende kana wangodaro watomira mangange naSatani, anobva abhohekana newe, anobhohekana nekunamata kwaunenge uchiita. Sorry pastor. NdiSatani chete here anongobhohekana nenyaya yevanhu vanoda kunamata Mwari vachiteerera mitemo? Because munoziva kuti sei ndichidaro? Ndiregererei pastor. Pandinotaura nevateereri, munogona kufamba mese zvimwe zvidzidzo zvakanaka. Pakaita zvidzidzo hurukuro dzinoitwa muno mustudio dzine chekuita nekukurudzira vanhu kuti vateerere shoko raMwari pakuchengetwa kwemitemo. Ameno kakusimuka kanoitika kehasha kekuti unoshaya kuti ndiye munhu here uyu wehurukuro yapera uya aitoti pastor maita basa tabatsirika. Pamunodzoka kumitemo kudaika zvinobva zvanochinja pastor. Vanhu chavasingazivi chekuti hasha idzodzo hadzisi dzekuberekwa nadzo. Ihasha dzinobva kuna Satani. Saka Satani anopota achisheya nevamwe, haadi kubhoekana ega. Saka anotsvaka vamwe vekubhoekana navo. Alright, pastor, because panongondine Kukaita kunamata kuya kuti munhu anobva asiya zvemidzimu, obva asiya zvemashavi, orega kuenda kuvavuki, obva achengeta mitemo yese ine gumi, anosvota chero vemumhuri make. Kunotori nevamwe vanonzi nasatani eh. Handingabhoikane ndega, vokandirwawo eh. Hasha idzodzo eh. Handiti vazviva? Saka ndo zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mubhuku raDaniel. Verenga chapter 1 yaDaniel, vhesi 8 nevhesi 16. Daniel 1 vhesi 8. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Vhesi 16. Naizvozvo mutariri wakabvisa zvekudya zvavo zvamambo newaini yavakanzi vanwe, akavapa miriwo. Now, bhuku raDaniel chimwe chinhu charinotirangaridza Chipas ndechekuti tinofanira kucherechedza madyire edu nemanwire edu. Aiwa, apo papo apo pa right apo. Rinesa pachena kuti kunamata chaiko chaiko ka kunokoshesa zvatinodya nezvatinonwa, nekuti nemadyiro nemanwiro munhu anogona kutozvisvibisa pamberi paMwari. Munoziva kuti sei ndiri kuti pari right? Paisimboita mibvunzo paarea yekudya nevateereri, because vanhu vaimhanyirira pekuti kweinga Jesu akati chekudya hachisvibisi. Vamwe wobva vamhanya pana waKorose 2 painzi paya paya usave nemunhu anokutonga pane zvekudya. Saka nezvidzidzo zvatakaitaka, ndakatoona even vamwe vaine mibvunzo iyoyo vachitozoti aiwa, tabatsirika, pabhaibheri rinoisa pachena. Saka pakudya paaright pasi, but dambudziko manje pasi ndepekuti vanhu vanotoziva zvinofanira kudyiwa, but pane pamwewo, pastor, pekuti Mwari anozvionawo sei kuti unogona kudaro watokokwa kana kuti ipati yekubasa, maneja wako chaiye mukuru kana zvimwe zvakadaro, kana pamuchato chaipo pekuti chikafu chiripo ka? Zvinozoita here, pastor, pafunction yakakura kudaro kuti uchitanga kuti, "Ah, hamuna here chakatina? Handidye ichi, madrink enyu esaya ane zvinokanganisa utano, hamuna." Zvinhu zvinobudawo sei, pastor? Verenga Jeremiah 52. Manzwa here mubvunzo wangu? Mubvunzo ndaunzwa kastori, ndosaka ndiri kukupa vhesi. Hausina kupindurwa nemavhesi. Mati Jeremiah chii? 52 vhesi 31 kuenda pa34. Vhesi 31 kuenda pa34. Zvino negore re37 rekutapwa kwaJoakimu mambo waJudha, nemwedzi wegumi nemiviri, nezuva re25 remwedzi, Evhiri-Morodhaki mambo weBhabhironi, negore rekutanga rokubata kwake ushe, akakudza musoro waJoakimu mambo waJudha, akamubvisa muturongo. Akataura naye nemwoyo munyoro, akakudza chigaro chake cheushe kukunda zvigaro zvoushe zvamadzimambo akanga anaye paBhabhironi. Akashandura nguo dzake dzokusungwa. Joakimu akaramba achidya zvekudya pamberi pake mazuva ose eupenyu hwake. Kana zviri zvekurarama nazvo, waisipiwa zvekurarama nazvo namambo weBhabhironi nguva dzose, zuva rimwe nerimwe mugove waro, kusvikira zuva rokufa kwake, mazuva ose eupenyu hwake. Jehoakimu ndiye aive mambo kuJerusarema pakarwiswa Jerusarema naNebhukadhineza. Vana Daniel vakatapwa. Akaendwa naye akanoiswa mujeri. Vana Daniel pavakasvikoendeswa kucollege, vana Daniel vari kucollege vakabva varamba zvekudya zvaibva patafura ramambo, vachiti zvinotisvibisa, ende upenyu hwavo hwese havana kuzodya. Jehoakimu paakazoburitswa mujere, anonzi aidya patafura ramambo, achipuwa zvaibva patafura ramambo kusvika musi wekufa kwake. Zvepatafura hazvisi zviya zvakarambwa here? Zvakarambwa naana Daniel. Saka nyaya iri kuti manje panyaya dzekudya, haudye nekuti zvadyiwa nevakuru kana kuti vatungamiri vekuchechi kwedu vari kudya. Kuti Joakimu ndiye aitwa mambo ana Daniel, iye aidya. Iye aidya. But ana Daniel vari macitizens ake vachiramba. Saka hatidyire chinhu ndavakuru vari kudya, kana kudya ndavatungamiri vekuchechi vadya. Aa, pakudya unofanira kunzwisisa kuti Mwari vanoti kudii. Nda mwana waMwari anokoshesa zvaanodya. Saka mubhuku raDaniel munobuda zvakawanda. Rega timbonzwa kambo tigoya tienda mberi. Apo ndinozotondera muchinjiko waMponesi, zviro zvangu ndinoshora zvese. Musorodi timaoko hakuna rudo rumweba neurombo wakadaro kana ini ndakashata ndasunungurwa naiye chiro chimwe handichadi asi muchinjiko wake kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chidukuzve urwo rudo rwakadaro runoda upenyu hwese. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. E, ngatimbodzokerai kuna Daniel. E, hatiende pamberi tione chimwe chinhu chinoburitswa zvakare mubhuku raDaniel. Okay. Ehe, tiverengere Daniel 12 vhesi ya 13 mufundisi. Daniel 12 vhesi 13. Asi iwe chienda hako kusvikira kuguma kwavapo, nekuti iwe uchazorora ndokumukirazve mugove wako pakupera kwemazuva iwayo. NdiDaniel uyu. Daniel kana mukacherechedza muchiverenga, Gabriel anototi unodikanwa naMwari. A beloved of the Lord. Ndizvozvo. Achireva Daniel. Daniel anga ari muranda waMwari ende achidiwa kwazvo naMwari. Ende akashandira Mwari kwenguva yakareba muBhabhironi. Asi panapa meseji inouya kwaari yoti iwewe chizorora. Kufa kauko. Kufa kwaitorehwa uko. Asi uchazomuka wopiwa mugove wako. Okay. Saka Bhaibheri rinoisa pachena, Daniel anoisa pachena kuti chero vatsvene vanofa. All right. Vana vaMwari Vanofa. vanofa. Okay. Saka because unoona vanhu kana pakanga pafiwa zviya izvi, vanhu vane kakunetseka. Sekunge vatsvene havafanire kufa. Oh, saka pamuri kuti the beloved waMwari chaiye akatonzi waakufa. Waakufa. Alright, okay. Saka ngazvigare zviri mumurangariro medu kuti kana tikange taakunamata tauya kuna Mwari nekurevesa, tizive kuti panyika panapa chero vatsvene vanofa. Okay. Asi ukawanzwa kuti mutumwa ati asi uchazomukira mugove wako pakupedzisira. Pasecond coming. Pasecond coming. Right. Now pane nyaya yakubuda kuti Mwari ka anogona kutendera vatsvene vake kuti vafe, because Daniel anzi uchazorora. Kureva kuti kufa ka hakusi kuitirwa utsinye naMwari. Aiwa, kana munhu ari mutsvene atonzi inzira yekuti azorore kubva pazvinetswa Zviri kunetsa. zvepanyika panapa. Okay. Handiti wazviona? Because hapana munhu chero mutsvene akaita se asinawo zvinetswa zvinomunetsa munyika ine minzwa neutumbambeva. Okay. Ehe. Saka kana mutsvene atenderwa kufa, Mwari vatoti ivo azorora. Alright. Saka kufa kwemutsvene ka hakusi kuti Mwari anenge apererwa. Hakusi kuperera. Ashaya kuti ndingazviita sei, zviya zvekuti angati ndaigodiwo. Alright, alright. Aiwa. Pari kundijekera. Pari kujeka ka. Ehe. Now pane pfungwa inondobuda kuna vaHebheru 11. Hebrews 11. Verse 13, verse 14 neverse 16. Hebrews 11 verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vaeni nevafambi panyika. Nekuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yekudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka, ndiyo yekudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo, kuti aidzwe Mwari wavo, nekuti wakavagadzirira guta. Now panapa pari kunzi vanhu vatendi vakaita saana Daniel vakafa vachitenda, asi vanga vasati vasvika pavaivavarira. Vanga vasati vasvika pakupuhwa mapromises, ndozvipikirwa. Saka chii chakapromiswa vanhu vaMwari? Yanzi vakapromiswa guta. Hanzi vainyatsonzwisisa kuti pano pasi apa ka, hapasiripo pamusha pedu, panapa tiri kupfuura, asi tine kumusha kwatiri kuenda. But kumusha kwatiri kuenda uku hakuzi pano pasi, hakusi kune imwe nyika. Zviya zvekuti munhu angade kutama kubva muno muZimbabwe kuenda kune imwe nyika. Vainzwisisa kuti hakuzi kutama kubva kune rimwe guta kuenda kune rimwe guta. Vainzwisisa kuti kune guta riri nani kunyika dzese dzepanapa. But pastor, papfungwa yamuri kutaura yamabva nayo kuna Daniel neiyi, hai, mbondibatsirai hamene imi muatereri. Pane pekuti unonyatsoona kuti mumaziso evanhu kuti a mai ava, baba ava vanoshingaira kunamata, but pavanofa ka, pastor ka, ah, unogona kuona kuti nhamu yacho zvainenge iri, pastor. Unozoti vanhu vangona kutodya kebheji risina kana mafuta, zvekuti unotadza kunyatsonzwisa kuti saka kunamata kwese kuya kuya, pastor ka, it will be so miserable zvekuti unotadza kuziva kuti chiiko. Dzimwe nguva panogona kutoshayikwa vekuchechi kwacho kwawaenda, kutonzi nhai vechechi vasvika here? Pastor, zvekuti unonyatsoona kuti ah, zvimwe zvacho Unoziva kuti chinotonetsa, ari kutonetseka ndimi vapenyu vakasara. Iye akafa uyo haana kutomboona kuti panhamu pake pakamira sei. Imimi ndimuri kutonetsekana nazvo. Aiwa, pfungwa yangu iri pakuti for real here, pastor, kuti nyaya yamuri kutaura ika chimiro chacho chinozoita nani somewhere? Because chinototanga kuva miserable parufu chaipo. Right, rega uone kuti pakafa Moses, kana ukadzidza kuna Deuteronomy, akafa ari ega mugomo, ende hanzi hapana munhu akabvumirwa kusvika paguva pake. It's true. Anditozva zvichireva kuti paMoses hapana akaenda kunhamo. Iwe uri kutombotaura pawakanga uripo iwewo pasina vamwe vekuchechi. PaMoses hapana kana chakatombobikwa, kana shizha rimwe chete. Akavigwa nengirozi, handiti wazviona? Saka chinokosha pamberi paMwari hakusi kuti panhamu pako pawanda vanhu sei. Kuzonzwa vanhu vaitaura kuti a murume akachemwa iyeye, inozonzi motikari iyoyo kuita kunge masvosve. Hazvisiri izvo zvinenge zvichiverengwa kudenga. Vanhu vanoinga vanouya kunhamo zvikonzero zvakasiyana siyana. Kuwanda kwedzimotikari nekuwanda kwevanhu hazvisiri izvo zvinokosha. Ehe, mutengo wekofini kana kuti werinda hausiriwo unonyanya kuverengwa naMwari. Aiwa, Mwari anoverenga kuti pawazosvika padanho iri, wazorora here zveshuwa wakabata pazvipikirwa. Munozwa, pastor ka, ndichiri ipapapo, kungoti hamusangana nemasituation andombosanganawo. Kune vanhu vanenge vachiita vachinamata, pastor. Paanoenda kuchechi kwega kwega, every day rekuenda kuchechi, anenge achifamba kana 9 kilometers, pamwe netuvana tuduku tuchiri tuduku, odzoka 9 kilometers. Parufu pacho ka, pastor, zvisina kutombomira mushe. Muri kuti hazvina kana Izvozvo ka, unoziva kuti right, verenga vaKorinde vekutanga 2. Aiyo, mira, ndasati ndapedza ka. Koita pamwe pekuti munhu anga achinyatsorarama, pastor, but firo yacho inosiya maquestions. Unoziva munhu anogona kuita accident ka yekuti anotsemuka tsemuka zvekuti body viewing haiitwe, asi ari munhu aive serious pamberi paMwari. Mukuti hazvina kana basa. Right. Anoita body viewing ndimi vapenyu. Iye nyakufa uyu haaite body viewing because haasiri kutoziva. Andoziva. Chaachazongoona muviri mutsva waachamuka nawo akuenda kunyika itsva. Saka muri kuti zvimiro zvese izvozvo hazvirabhe kuti uri beloved waMwari? Aiwa, aiwa, Mwari haanei Saka nazvo. Vanhu tinenge tichiconfusika zveshuwa, vanhu- because vanhu patinenge tichiona ka, pane pamwe patinotokwenyana tiri panhamu pacho kuti ah, kana kuchechi Chinosakisa zvichidai, kuti chechi yacho chinosakisa haibatsire. kuti mudaro unoziva kuti chii? Jesu anoti munorasika nekusaziva magwaro. Ehe, because dai muchiteera magwaro, muchinyatsokumaronda, magwaro anokuisirai pachena kuti aiwa, uku kuvharwa kwechikamu chiya chazvino chapanyika panapa, But cheupenyu nyaya iri huno, kunokontinya. Nyaya iri kumberi. Ndosaka zviri kunzi vatendi vese ava kava vakafa vasati vabata zvipikiro, asi chinhu chavakaona vakanyatsonzwisisa, vakanyatsonzwisisa kuti ha, pano tiri vaeni. Unoziva kana uri mweni ka, unogona kupuhwa jira rimwe chete, iwo kwako uchisifuga matatu. Hauite problem. Unongoziva kuti no, ndiri kumukira nebhazi riya rara. Saka muri kuti mamasituations ese anobhowa aya haana problem kumwana waMwari? Because unoziva kuti ndiri kupfuura panapa. Even vechechi vakasauya kuzokuviga? Tangoshanya. Because ka paripo pamwe pekuti kwawakashanya ka, vamwe vari kumukira kudhibhi, ende kure, ende ndozuva redhibhi. Vamwe vari kumukira kunorinda makudo. Saka unotongorayirwa kunzi mukakotera kanzira ikakaka, mukayambuka apo paseri pechiro apo, mobva matora kanoenda kurudyi ikako, muramba nako bedzi, ndokanonokusvitsai pabus stop. Saka iwe hauchati, "Ah, ndazongobuda ndega mumba." Aiyo, uri kuenda kwako. Yeah, muri kutraya kundiconvinza. Handiti wazvo? Aiwa, zviri kuita, ndiri because ka ipapo zveshuwa, pastor ka, ah, pane pekuti unoona vanhu vari panhamo vakukwenyana kuti ah, kana chechi Vamwe vanotorambira kunamata kuti handidi kuti panhamo pangu pazosiririsa. Izvo vari kutoramba kuita zvinodiwa naMwari kuitira panhamo panogona kuuya vanhu ka, Mwari asingaonekwe nengirozi dzisingaonekwe, vanenge varipo vanhu vari vashoma shoma. Saka the opposite is also true, kuti tomboti paimbwa stereki parufu apo, hazvibva zvareva kuti zviri right. Izvozvo ngazviitwe ka, asi ngirozi dziripo futi. Ehe, kwete kubva kuti pongoimbwa bedzi, mota dzowanda, kofini rodhura, guva rodhura, ngirozi dzaMwari pasina. Alright, ai, alright pastor, ngatifambeni. Ibata vaKorinde wekutanga unzwe chapter 2 vhesi ya9. First Corinthians 2 vhesi ya9. Asi sezvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzikwa nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Right, uri kuona pana zvitaurwa, Caston, zviri kunzi nhaka yevanotenda. Hakuna munhu atamboiona. Nzvimbo dziri kushamisira dzese vanhu dzavari kunzwira shungu nekutorera mavhisa kuda kuenda, dzakatomboonekwa kune vari kutobvako, asi kuri kuenda vana vaMwari hakuna akakuona. Ende pari kunzi hanzi chero pfungwa mumirangariro hadzisati dzamboimagina. Omboona kuti munhu akati ndiri kusvika kutora kuenda kuDurban ka, unotanga kuita tumwe tumadiagram, ndofanga ndiri kufamba kune kwakadai, kune kwakadai. Handitozviona. Zviri normal. But uku manje uku hakuna kadiagram kaunodhirowa. Ah, musadaro ka. Pfungwa dzako hadzigone kusvika ipapo. Saka muri kuti here tumadiagram twatinomboita mupfungwa tuya turi wrong twese? Ah, tunogona kunge turi kuda kuedzesera, asi munyori ari kuti zvikure. Because pandakanzwa kunzi kune mastreets egold ka, pane kadiagram kandine nditori nako, but kari kure ka. Uri kudhirowa nepfungwa dzako. Wakamboona ukapa chimwana kana kuti chisati chaenda kuchikoro ukachiti dhirowa munhu, iye mumusoro make ari kutoona munhu, zvekuti zvaanobharabhadza apa ka, anenge atori munhu. Anotouya nebepo oti, "Honai, ndadhirowa baba." Ndadhirowa baba. But iwe kuti ndo baba here ava? Saka pfungwa dzemunhu dzakapfupika zvakadaro zvekuti hadzigone kusveerera kunoumba kana kunofananidzira zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Alright, pastor. Handiti wapabata? Aiwa, pari kujeka. Saka kana mutendi afa manje, kuzorora kwaanoita, anozorora akamirira kuzoenda ikoko. Handiti wapabata? Ndozviri kunzi vatendi vese vekudhara vaya vaya pavakasvika pakufa, vakafa vachitarisira vachiti, "Ah, tine guta mani." Okay. Ehe. Alright. Tine musha watakagadzirwa asi hauzi pano pasi. Okay. Handiti wapabata? Okay. Ehe. Verenga John 11 verse 24. John 11 verse 24. Marita akati kwaari, ndinoziva kuti achamukazve pakumuka kwezuva rekupedzisira. Saka imwe pfungwa inonyatsokujekeswa naDaniel ndeyekuti vatsvene vaMwari vachamuka pazuva rekupedzisira. Pastor ka, Eh. inini ndozvandotenda. But ndiri kukumbira tiri muno studio. Right. Maybe mune mamwe matsananguro amungaite. For real here pastor kuti vanhu vachamuka? Manzwa kachirungu kandaita ako. Ndiri munhu anotaura nevafana echidiki. Ukanzwa iti for real here? I-for real here nyaya iyi pastor? Unoziva kuti chitema chachakaipira Caston chakadhonora pfungwa dzevanhu, kudzigomadza zviya zvekuti munhu akanzi ndiri kuda kuti utore passport tigoenda tese kuCanada, haambobvunza kuti for real here. Handitozvona kuCanada kwaanogona kunodzoka ari mukofini, haambobvunzi kuti for real here. Nekachirungu kandaita. Asi munhu akanzi chigadzirirai, pari kudzoka Jesu, muchazosvikotorwa moenda kuparadhiso, ndiponzwa kuti zviri real here izvi. Handitozviona. Ndo chinosakisa kuti vanhu vadaro ndechekuti ipfungwa dzakagomadzwa naSatani. Hadzinatso kuappreciata zvoumwari. Alright. Saka vafana ava vanenge vachikanganisa kava, because pane vafana wekuti dzimwe nguva muri kukurukura pastor, hameno kwamuri vateereri, ukaedza kumutsura kuti a unokwara chichi zviri kuitika, angona kuti aa siyanai neni, ndakafa kare, ndakafa kudhara inini. Ona pfungwa iyi yandinoda kubudza, anenge ari kutsanangura kuti zvamuri kundityira kana muri kufunga kuti magumo acho rufu, nditori mudhiniwe, ndakafa kare. Zvoita kunge zvinonzi rufu ka ndochekupedzisira paupenyu hwemunhu. Zvino ine pfungwa yamuri kutaura kuti iri for real pastor, saka kakutaura ikako kanofanira kuva kaka Kufa ka, Caston, vanhu ngavanzwisise kuti handipo pakaperera sarungano. Handiwo mugumo wenyaya. Aa, chikamu changodimbuka, handitova semaepisodes ema emafirimu. Ehe. Chikamu, but rumuko ruriko. Ruriko, kwakuchizonatsokutanga manje kunatsokurarama. Vakaita zvakanaka vakukondinya kuri right. Vakukondinya. Saka ipfungwa yekutaura kuti he hakuna chisingauraye, ndakafa kudhara, inoda kugadziridzwa mbijana, handi? Because kufa kwatiri kuita uka kunonzi naJohani kurara. Ehe, vanhu vopinda pakuzorora vakamirira nguva iri mberi ichasvikovhura imwe phase. Saka inzwai vanin'ina vangu, manzwiro andiri kuita mufundisi pavari kutitungamira, zviri kuratidza kuti hapana need manje yekamwe kaattitude kanenge keudhiniwe kaya, sorry kushandisa vara iroro, kekuita kunge zvinonzi upenyu patiri kuhuita mhedzisiro yacho ichazongova rufu, zvopera kumunhu wese. Saka muri kuona vanin'ina, dzimwe nguva pamunee muchitaura chimwe chinoita kuti mabehaviour enyu apedzisira kungotaura kuti ha iwe siyana neni, ndakafa kudhara, ingari yekuti maybe tine limited view yezano raMwari iri kuti pakufa ka iepisode chete, nyaya iri kunokondinya taakupinda muguta rakanaka risati ramboimajinwa nevanhu. Rega timbonzwa kambo kasto, tigoya toenda pamberi. Kana Jesu ouya nemakore kundichingamidza, zvese zvapera, toona. mukuru nehwamanda ichazoridzwa tokumbana nashe makore toenda kudenga achatuma mutumwa mukuru nehwamanda ichazoridzwa tokumbana nashe makore toenda kudenga. Kristu vomuka vane mbiri vapenyu voshandurwa sekubwaira kweziso. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Ngatidzokerei kuna Daniel. Okay. Right. Mufundisi, tiverengere kuna Daniel 4. Utiverengere verse 17, verse 32 neverse 35. Daniel 4 verse 17. Kutonga uku kwakauya nechirevo chevarindi, chinhu ichi charebwa neshoko revatsvene, kuti vapenyu vazive kuti Wekumusorosoro unobata ushe pakati pevanhu, unohupa waanoda, nekugadza pahuri vaduku pakati pevanhu. Vhesi 32. Uchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwako huchava pakati pemhuka dzesango, uchadyiswa uswa senzombe. Nguva nomwe dzichapera uriko, kusvikira watenda kuti Wekumusorosoro unobata ushe pakati pevanhu, unoupa waanoda. Vhesi 35 Vose vagere panyika vakaita sevasina maturo. Iye unoita zvaanoda pahondo yekudenga nepakati pevagere panyika. Hakuna ungadzore ruoko rwake kana ungati kwaari, Unoiteiko? Chimwe zvakare chinobuda pachena kubhuku raDhaniel, Yes, Pastor. mufundisi, ndechekuti Mwari anobata ushe kudenga nepanyika. Zvese zviri muchanza chake. Okay. Ehe. Ende hushe anohupa kune waanoda panguva yaanoda iye Mwari. Okay. Ndiye anototara miganho yacho nekuitema kuti uyo anotangira apa achinogumira apa, uyo osumudzira kubva apa achinosvika apa. But maverengero andaita pastor zviri kuita kunge zvinonzi pane ari kuita nharo. Imwe pfungwa futi inobuda ipapa apa ka ndeyekuti Mwari anoninipisa vane nharo nemanyawi. Eka ndopandiri kureva kuti manyorerwo akaita mavhesi aka ari kuita kunge zvinonzi pane ari kuita nharo. Right. Kune vane nharo pakurarama. Okay. Ehe. Kune vamwe vanoti ha zvaMwari handinei nazvo. Okay. Ehe. Iye Mwari paanenge achiti handinei nazvo, Mwari anenge akatomutarisa ari muchanza chake kudaiwo. Aiti ha handinei nazvo ini. Okay. Iye ari muchanza chaMwari. Iye ari muchanza chaMwari. Ngokuti Mwari akangoreretsa so zvese zvinobheuka. Yeah, pastor hamusi kuda kungoti zviite kunge zvinotyisa here pastor? Aiwa. Because ka hatidi kuti vateereri vedu ka muvakuwadze nefiye ka, because mukabva madai ruoko rwenyu ka tiri muno mustudio mobva marudongorera kudai moita kunge Mwari akatotarisa munhu ari muchanza ka. Unoziva ndo zvazviri here? Ndo zvazvitori. Unoziva zvinoita svosve. Wakambogara pane masvosve so achikwira nepagumbo achikusembura, achikwira nepagumbo achikusembura. Pane kamwe kasvosve kanoita nharo, unoziva kakukunda amwe ese. Amwe ukangosumudza gumbo rako anobva aenda nekoko. Pane kamwe kanoramba kachingouya. Wakamboona kuti pane dzimwe nguva dzaunozongoti nemuno so kungoti deo nemunhu uchikadzvanya kudai. Kungokapukuta so. Potosara pasingambooneki kuti pamberi paine chimwe chinhu. Ndo hukuru huna Mwari. Okay. Ehe, kana achienzaniswa nevanhu, zvisinei kuti wakafunda zvakadii, une fuma yakawanda zvakadii, une simba rakaita sei, pamberi paMwari so Mwari mukuru zvakadaro kubva kuvanhu, zvekuti kutoenzanisa Mwari nemunhu nemuenzaniso uri pakati pesvosve nemunhu. Kungoedzesera, asi hazvitodaro. Ehe, because Mwari anogona kungofuridzaka zviya zviya zvekuti unoita kunge usina umboveko. Ndohukuru huna Mwari kana Daniel achiburitsa. Saka Daniel manje anenge achiitira vaya vanoita manyawi vaya vaya kuti ah, because ari kutaura mashoko awaverenga yaka ndiNebhukadhineza. Nemhaka iye ari kuti Mwari kana akatambanudza ruoko rwake, hapana anomuti mari kudarirei, kana akakubhendesa, hapana anomuti mari kudarirei, hapana anomubvunza kuti mazviitirei. Chikonzero, Nebhukadhineza aiziva kuti Mwari ariko, but asingaite zvinofanira kuitwa. Aive nenharo. Aive nenharo. Aingove nekapride kanga kari maari, kusvikira Mwari azoita kuti achununure pfungwa dzake, atange kufunga semhuka. Ende zveshuwa, mambo vakabva kupalasi, vakaenda kusango kunofura uswa for 7 years, vachidya uswa kusango uko nembizi, anditozvona. Saka ukatoona uchibva panapa ka, uchitoziva nzira yekumba uchidzokera, ndiMwari ari kutongodaro. But panharo apa, pastor, munogona kubatsira sei vateereri vedu? Munozoti kune vateereri vedu kuti havatombomise program inei, vanoinzwa, asi zvekunamata havasati vaakuda. Pfungwa yavari ngori nayo ndeyekuti inini murume mukuru akadai ndoonekwa ndichipinda muchechi. Handitozviona. Saka ndo zvaive naNebhukadhineza kaizvozvo, because Nebhukadhineza kubva muchapter 1 yaDaniel anyatsoona kuti ah, kudenga kuna Mwari. Vana Shadrek so vatadza kutsva, anyatsoona kuti ah, vakomana vanonamata Mwari, but iye asingaende kuchechi. Asi pakapera 7 years manje, shasha iri musango ichifura uswa, anzi mvere dzemuviri idzi dzaita kunge minhenga yegondo. Nebhukadhineza anti, "Ndakatarisa kudenga so, ah, ndopandakati aiwa, Mwari muri mukuru." Hapana akamboenzana nemi. Alright, pastor, nguva dzedu dziri kufamba. Chindibatsirai apa. Panzi naMwari ndiye anobvisa vanhu achipa ushe. Pfungwa iyi ingagashirike sei kuvateereri vedu vakurarama munyika ine marights ekuti ndo vanoparticipata kuda kuona kuti angatitungamire ndiani nezvakadaro? Pfungwa iyi ino iri Unoziva kuti chii? Mirai. Eh. Iri compatible here nethe 21st century? Kana unogona kunge iwewe sekuru wako ari staffing officer kueducation, uchinyatsoziva kuti mudistrict munomu ndivo. Ndivo. Eh. Mukoma wavo, buda ndibudewo, number 3 kubva kwavari, ndiye ari kuprovince. Pakadaro, anodetermina kuti upedze gore uri headmaster pachikoro ndiMwari. Ndo zviri kutaurwa naDaniel. Ndozvandiri Zvese uchinyatsoziva kuti iwoga inyaya dzinotogona kutaurwa parufu kuti taakunokuchinja tikuise pachikoro chakati. Zvinogona kurongwa kunhamo, because varidzi vacho vanotogara Unenge makombi uinavo, acho, unenge vanenge vauya uinavo. kunhamo ana sekuru wako. Anoita kuti uende ikokoka, ugonopedza gore kana vhiki ndiMwari. Ndozvotaurwa naMwari nemamwe manzwi. Rega titaure tichidai so, Mwari zvaanogona kuita ka, anogona kuita kuti mombe dzako nemotikari zvichitorwa nemunin'ina wako, iwe waakumbudzi. Kumbudzi kucemetery. Ehe, watofutsirwa pasina kana paunogona kuti ndine nharo idzi, ndine kodzero idzi, pasina kana chaunosaina, wakarara. Saka anodetermina kuti zviitike kana Mwari Ah, achida. pastor, pastor, muri kukonzera insecurity muvanhu mukadaro. Aiwa, ndo zviri kutodiwa naDaniel, kuti vanhu vanatsonzwisisa kuti vape Mwari nzvimbo yake, kuti unogona kubva uri mupenyu ka. Ehe, wotobva kune maheadmaster wana ari kujeri. Womutoti ndo zviri kutodiwa naDaniel, kuti tizvizive kudai. Tizvizive. Ndosaka Nebhukadhineza ataura kune vanhu vari kujeri vasina mhosva kani, Caston. Vasina mhosva. Saka ukaona uchipedza gore usina Saka kusungwa, kainsecurity kako kari kutodiwa kari kutodiwa kuti tivimbe naMwari. Uzive kuti ndimi Mwari munoita kuti ndirambe ndiri zvandiri. Ah, alright, pastor. Ndinoona. Asingaziva kuti ndo zviri kutodiwa naMwari izvozvo. Iwe wakamboona, totiwo wafa, nditi, Caston, kana kuti pamwe ungazoti, "Aiwa mukoma, uda kundiisa kurufu." Ikati toti ini ndofa. Alright, mukoma. Toti ini ndofa, maiguru wako osara woroorwa. Pakuintrodusa vangapota vachiti here, "Ndiye murume akazondiroora, pastor vafa"? Aiwa, anoti murume wangu. Ehe. Saka kutoti umuke uchinzi ndowabetera vacho ava navaibetera ndimwari. Ah, alright pastor, ah, paita. Alright, paita. Saka vateereri ka ka insecurity kakako kari kutodiwa naMwari. Kakagara kari matiri tinobva tapa Mwari nzvimbo yake. Yes pastor. Inda pana Daniel 7 uverenge vhesi ya 9 na 10, uverenga 13 na 14, uverenga 26 na 27. Daniel 7 vhesi 9 na 10. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zveushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake cheushe yakanga iri mirazvu yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Vhesi 13, Ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kune wakakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake. Akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vamushumire. Simba rake reushe isimba risingaperi, risingazongopfuure, uye ushe hwake hahungazongoparadzwi. Vhesi 26, Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze, nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene veWokumusorosoro. Ushe hwake ndehwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Chimwe chinhu chinoburitswa naDaniel ndechekuti kune rutongo ruri kuitika kudenga rwunotora nzvimbo Jesu asati adzoka. Panenge ende hapana munhu anoendako. Chinoenda ikoko marecords anenge anyorwa anonyorwa nengirozi. Zvese zviri kuitika pasi pezuva ngirozi dzinenge dzichinyora, dzoendesa marecords kudenga. Wakamboona sokudaiwo kuti pakaitika accident kana pane vanhu vari kurovana, unotoona pamawhatsapp zvakukandwa vanhu vachitorovana vachitorovana. Ndizvozvo. Handitozvo. Saka ukutoona zvakutobva nekuBritain, pari kuitika kubva maraini penyu apa, handiti zviri kumhanya pamawhatsapp. Vanhu vanotumira mapikicha ezviri kuitika kuBritain, kuAmerica nekokoko, handiti wazviona? Saka hameno chinoita kuti pfungwa dzevanhu dziti ngirozi hadzigone zvinoitwa nevanhu zvekurekodha. Because njere dzine munhu ka akatomedurirwa kubva pane dzaMwari. Saka Mwari haatadze kupa ngirozi technology yekuti dzitore tumaclips kana madetails ezviri kuitwa nemunhu. Ehe, uzonoona vamwe vafana so anomitisa uChitungwiza, otiza oenda kwaMurambinda, ndokwaanonosupprimenda olive ari, omitisa umwe futi ikoko, otiza oenda kuDangamvura kwaMutare, osiya futi umwe mwana ikoko, handiti wazviona? Otiza kuKadoma vese, zvekuti anenge achiti, "Ah guys, ah, Vamwe vacho vamwe vacho vanobva varasa malaini efoni, ochinja. Makozi haachadhurika. But chisingazikamwe nevanhu mai ndechekuti ngirozi dzinenge dzichicapture zvese, dzichitumira manje mumabhuku kudenga. Saka ndo anoshandiswa parutongo iwayo. Ko usiku dzinoita sei pasi? Because it seems ka vanhu vanonyanya kuita zvinhu zvakaipa usiku. Iwe, pane madocumentary aunomboona paya paya shumba ichinyangira mbizi. Amuunzwa zvandotaura? Mira kandikupindure. Aiwa, zvandiri kureyaka ndezvekuti pane zvinotooneka munhu akadaita zvakaipa masikati, but zvaakuita vanhu Vanoita usiku. Vanototaimira kwasviba. Right, ndo zvandinoda. Zvekutoti kuchiedza ka hamutozoti ndo zvaaiita. Ndo zvandinodawo kupindura kakastori kuti ukamboona madocumentary emhuka, Yes. unotoona shumba usiku ichinyangira mbizi, so ichinyangira mbizi. Vanoshandisa makamera acho anonzi chiko? Pane zita racho rinotaura. Anotora usiku. Saka indiri kuti kana kamera dzevanhu dzichitora zviri kuitika kuKalahari Desert usiku, Mwari ndiye otadza kukutora uri kana muno mumarimba, otadza kutora munhu kuti ndaazopinda nenzira yekuGlenlon, Mwari otadza kumutora? Alright. Handiti wazviona? Saka ngirozi dzinotora chi ndosaka mapisarema achiti ndingatizire kupi kwamusingandioni. Ndaiziva ndima hanzi pese Mwari muripo. Eh, chero ndikaenda mubako chero pasi pemvura munoona. Handiti wazviona ka? Saka Daniel haadi kuti mukanganwe. Kuti ndo zviri kutoitika. Eh, kune vamwe vanoenda kumatrip achiti ndiri kumatrip ebasa iye achienda nesmall house. Andazviona ngirozi zviri kurekodwa zviri kukandwa zvese kudenga pastor chinonyatsorekodwa chii apa pastor because pane situation ka eh. ndiri kuimagina mumwe mupfana eh. anenge aine ruchiva eh. paanogara achiona mai vepakona apa eh. anenge achingoti mother ava eh. mother zvinorekodwa here nekuti jesu paanobva ati kuna mateo eh. zvakanzi regerai upombwe asi ndinoti ukafunga eh. kureva kuti ngirozi dzine technology manje eh. yekurekodha zvafungwa zvisina kuzoitwa ah, saka hapabudike pa eh. saka hapabudike handiti uri kuzviona eh. saka zvese izvozvo zvichanzi ndo nyaya iri kuitika ndo nyaya dziri kutongwa manje idzodzo kune vamwe vanoita kunge vakabudirira so eh. kumajeri kune vasina mhosvaka eh. vamwe vanadzo vari kufamba mustreet okay. kudenga manje marekodzi eikoko ariko ende rutongo is ongoing ehe ruri kuenda mberi saka dhanieri anoda manje panenge pachinzi najesu verengai kuna dhanieri verengai kuna dhanieri anoda kuti zvese izvozvo mugare muchirangarira tisarivare eh, musavarairwe okay, right, pastor. Eh. Anditi wazviona ka eh. eh. Rega tipedzisa nekuverenga Daniel 8 verse 13 na 14. Daniel 8 verse 13. Mm -hmm. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura Zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika riini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi, nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka? Akati kwandiri, Kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru zviiri namazana matatu, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Right. Daniel chimwe chaanoisa pachena ka ndechekuti kudenga kune sanctuary. Ndiri kunzi nzvimbo tsvene. Musanctuary manje ndo munogara Mwari achiita basa rekuponesa vanhu. Okay. Vaya vanenge vati mm, inini izvi handichazvida izvi. Parutongo urwu ndoda kumiririrwa naJesu. Because Jesu igweta revatendi. Okay. Parutongo urwu. Ndiye anenge achiti uyu uyu anodzima zvese marekodzi ayaya neropa rake. Mati gweta ndiani? NdiJesu. Kwete ana Abrahamu. Ah, ah. Alright, ndiJesu. Ndijesu. Hakuna mufundisi kana ani anomiririra nhengo. Oh. Jesu ndiye anomiririra vatendi. Ko zvatinee tichiimba zviya kuti kurevererwa revererwa tichitaura mazita asiriwo. Murevereri ndiJesu. Nekuti Ndozviri kuitika kudenga. Kuti kunongova naMwari mumwe chete nemurevereri mumwe chete pakati paMwari navanhu ndiye munhu Jesu Kristu. Ari musanctuary. Ari musanctuary. All right, but. Saka izvozvo musambozvikangamwa. Eh. Ende hazvinei kuti wakaita chitema chakaita sei. Anoreverera. Anoreverera. Kana wabvuma chitema chako, wazvireurura, watendeuka, mm. wati inini ndinoda kuti parutongo urwu ndiverengwe kudivi revachaponeswa. Eh. Ndo basa riri kuitwa naJesu. Ah, mirai ndimboedza kutaurawo nevateereri. Vateereri, e, mufundisi vari kuti ngatidzokerei kubhuku raDaniel. Kune mathemes akakura anotibatsira sevatendi kuti tizive paane nguva, tizive kuti upenyu huri mumaoko aMwari, tizive kuti kune rutongo ruri kuitika kudenga, tizive kuti Jesu ndiye gweta redu, mumiririri, mediator, kusanctuary yekudenga kuri kuitwa basa resalvation. Saka chandingatokukumbirai vateereri, chii chingabva chanyatsa kukutadzisa kuti ubva wati zvekunamata handidi pazano rakanaka rakadai? Zvimwe zvacho imbonyatsozvifungisisai muri kwamuri. Nyaya yekunamata hakusi kuratidza weakness, kutoratidza kuchechuka, kuratidza kuti pfungwa dzichiri kushanda zvakanaka. Bhaibheri rinobva rati come let us reason together. Gweta redu ririko. Chii chingabva chatitadzisa chamunofunga kuti angatadze kukureverera? Namatai kuna Mwari, Mwari akukomborerei. Wonekai vateereri vedu. Tibatei panhare dzinoteera vateereri tibatsirane 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Mwari ave nemi tisangane muchikamu chinoteera. Tenze nditungamire mukati mezviedzo.